Mananana Boniface ndimi. Mananana Chipunza Nyasha ndimi. Mananana Veronica muripo. Mananana Freddy muripo. Changamire nyaya pamberi penyu yani mhuri yakamananana nyaya ndeyekuti uyai kudari tigadzirise zviri kunetsa mumusha yanembo dzekochu pane maredare zaitwa aunganisa muri Boniface ijanisa soko atichijanisa ndo mumakasununga kuti munyatsotaura zvakanaka. Ini ndinoitwa Boniface Mananana pamusoro imambo. Inini ndinoitwawo Mananana ndidambudziko rewana vari kupenga mumba. Ndine wana 2 vari kupenga, kozouya vanin'ina vangu 4 ane vana futi vavo vari kupenga. Saka vana 6 pamwe chete vari kupenga mumhuri yaOnias nababa vangu. Saka nekudaro kuvharirwa kwandaitwa ndaifambawo mapositori dzimwe n'anga zvichimboti mbombombo pakugadzirwa nendaita zviramba zvisimuka kusvikira ndaramba ndichingirira vana vachienda kuchikoro vachidzoka nenyaya yekupenga. Saka ndakazoendawo pamwe pandakanzwa kuti ndakasvikawo ndakataurwa nomwe sevanhu vaida kubatsirwa chimboendawo pakati chava nemhuri avo vanin'ina vangu vaingoendawo kwavanoenda vachidzokawo vachingoona hazvisi kupera. Ndaenda kuya inini ndakasimuka ndikati mhuri yangu umwe akatadza kupedza chikoro form 6 akupinda form 6 akupenga, form 3 akupenga. Ndobva ndaenda ndakataurwa kuti kune anobatsira, fambawo uende kuHarare vakati pakati usvikawo wonzwa kuti zvakamira sei dambudziko rinogona kupera. Ndasvikawo kuya shuwa ndakataurirwa zvikati nyaya iri mumhuri menyu ndiyo inoda kugadzirisa. Saka kuti tigadzire vana ava vapore vachose, endai muunganidzane muuye kuru mese ndokuti titange kupinda mumadare menyu. Shuwa ndakadzoka ndikataura mhuri kwangu, ndataura mhuri kwangu, shuwa hapana akaramba kuti shuwa dambudziko tinaro resei dambudziko, ngatiende tionzwa kuti zvezvakamira sei. Tichisvikawo kudare kuya tadzoka futi kudare kuya tikapinda mumadare. Saka tapinda mumadare vaitibatsira vacho vakatanga kutaura kuti anonzi Fred ndiani, mukoma wangu wakadaira, kwanonzi Veronica ndiani, mai wangu wakadaira, anonzi Nyasha ndiani, chete wakadaira. Zvikanzi nyaya iri kunetsa ndeyekuti imimi hamuna uromba vamakaromba, imimi wana ndataura asi zvino zvamakasiyirwa naOnias baba wenyu ndiwo vakasiya uromba uhu vachisiyira mai. Saka havana ndo uromba uri kunetsa mumba uhu, zvinhu zvakasiyiwa izvi. Saka kuti vana varapwe zvinofanirwa kunge zvichiuya kuno topisa zvinhu zviya vanochirapwa wopora. Saka matendera nazvo here vanhu vandasimudza vakati hungu isi tangosirwa tisingazivi kuti zvichafamba sei. Zvinhu shuwa tinazvo. Tikanzi manje nyaya iripo ndeyekuti kuti tirape vana vapore zvachose toda zvinhu izvi zviuye kuno topisa torapa vana vopera. Mune mari here yetransport, tikutumira sekuru motori zvinhu zviuye kuno topisa. Tikati tinoita kunde tese takaita kunde vatapiwa mota, nganzi mota iri paperi vatapiwa sekuru vatakapiwa unotora zvinhu. Tikasimuka tikaenda kumba, takasvikira pamba pamukoma ndo vakapinda mumba. Vachipinda mumba ndobva kune vana vamukoma vanga variko, ndobva vatanga kumutsa bhoringi kuti hapana zvokutorwa panapa. Iye chichi sekuru vakati ini hana kufamba kurwisana pano, tafamba kuda kuti tikusunungire mese muite zvakanaka. Vana 6 mumba kupenga, ndasiriswa chaizvo nedambudziko ramaita. Tauya kuti tikusunungire vana vachibva vatanga kupenga vana vamudara. Tikana sekuru chitakuva pano taakudzoke, mai vakabva vachema. Zvikanzi zvatati tiuye titore kwangu ini, chiuyai kwangu namai mutore zvangu avaramba. Saka patakasvika kwamai vana vamukoma vakabva vatera tongogara padhuze nepadhuze, tobva vatanga kurwisa futi. Tikana sekuru isi takuita onai vana vatera futi
asi shoko rekuti ndidzi mukoma wangu vachirambidza vana kana kuti vamwe vachirambidza vana kuti musadaro hatina kuuya kurwisana tinoda kuchenesana. Bona dambudziko iri upfumi hausi kubatika, mombe dzirikupera kufa dziri mudanga, mari haisi kubatika, ndo zvinhu zvataurwa ndizveni. Saka kana makukana vana munei zvamuri kukana hapana chamunacho. Hazvadaro isu takadzoka kuHarare nemotikari tatapiwa nasekuru vatadzoka kuHarare kuya vatasvika kutaurira kuna sekuru wakabata iyo zvese tikati ndo zviriko izvo tikanzi manje mukanyarara nyaya iyi haiite kuti munyara zvino hazvina kugadziriswa endai kwashe mumangare nyaya iyi yotangira ikoko. Shuwa takadzoka isusu tibva tamangara avo vakabva vasara pamba pakadzoka motika kuenda kuHarare mukomana mhai wakasara pamba basi isu vatadzoka tikanzi chiendai kwashe mumangara. Shuwa patakadzoka takasvika kutaura sabhuku kacho ati bva ataura ishe tikanzi imi muchiendaimo penengune nyaya kunashe. Vatasvika kwashe request vatasvika vatapenengura nyaya iya tikanzi nashe request nyaya iya pamusoro pako imi ndava kutumai muchiende kwamambo chi makoni munomangara nyaya iyi ndokuchapera nyaya dziri. Handifunga kuti pane wangapindura ndinotongoenda kuseri kwechuru endai kuseri kwechuru moyo ndo mafambira makaita saka tingarambe tichipedza nguva tozokuti munodzoka endai nawo mapurisa waende kuna chiremba. Zoro ichangamira kabva nachiremba nemhuri yakwamanhanhana avana dendera. Chiremba ataura iye achiti mumusha manhanhana mune makona arimo, mhuri ikatenderana navo nenyaya makona iyaya akaetorwa mukati memusha mukaiswa mhiko mukati memusha dzekuti musha hamubudi nemoto uyezve musha hamuzobudiwi munhu asina kupfeka. Makona aya ndio ashanduka akutenderedza mhuri dzaakutadza kuti vana vaite chinobuda. Makona aya ari kurara nevanhukadzi, makona aya ari kutadzisawo vanakomana kuti vange vachiita mhuri mukati memusha. Vana vese vari kurwara nepfungwa. Chiremba ati musha imomo munoda kuti mupinde, uyezve mune mumwe akutoita mudzimu uyo ari kuita zvenjuzu mukati memusha. Andova mwana akutoita zvakaona chiremba kunatira yayayo nezvaari kuita zvina kuchena baba. Saka musha imomo mati moda kupinda mutorwa makona yayo nenyoka inoonekwa mukati memusha nguva nenguva yamuona muzvezvinokaitwa vaiwa. Saka chiremba anga ati ari kuda mombe nhatu asi mhuri dzazochema kuna chiremba. Chiremba akati basa renyu igurwe. Chiremba azoti orit kuchinipai mombe mbiri nembudzi ina 4. Unoisa imwe yechitatu yamambo ipapo kuta 3. Saka chiremba oyari mombe imwe kana muchibvisa cash iri 350 kuita 1050. Mbudzi 4 which is 40 160. Sekari tapangana kuti tinoiona sei mari izotoiona rini. Saka tapangana kuti tozoiona topera paJulai tichitaunganidza mapata. Saka achange achimira kuti kuunganidza ndiani achange achipa patataita pamombe naJulai pakasina mombe nechitatu itangacheri ya mambo mapurisa mamusina mapurisa. Saka ndati isusu 1210 plus 100 1310. In cash 1310.
Hai muri hombe no kwanise. Muri ngani. Saka anoda kupinda konde uchizi mukama wa divider waka 310 divide by 6 divide by 4 so divide by 4 which is unit that you divide by 4 327 50 Mwega 320 Siyanika imbudza akakamza zili mwenye tosa pekeva 320 muri 4 zvinoreruka sani endo satoti isusu chirembano zouya kwenyu musi wa mati August endo July saka musi wa 3 August ndo panouya chiremba kwenyu anditi Sorry, Mom. Lero ipapa yakuti ndo August. Awanira tuita maracho akati siani. Pamalivi. Nazwaka ndi wana baba wari 4 ka. Wana baba wari 4 ngoda 320 ade. It means no one wao muno amango ndoona kuti modi muunganidza. Anditi. Wana baba 4 nemhuri dzawo mubatsiranaka baba nemhuri yake baba nemhuri yake baba nemhuri yake Imari. tosimga yatutende